mutungamiri wemene opposition munyika yezimbabwe advocate Nelson Chamisa vauya nemashoko echange sezvamuudza Nelson Chamisa aiwa anogara achipa vanhu a positive view, anogara achivapa hope, achivaudza kuti aiwa yes we know we are encountering these challenges but anomeka sure kuti aiwa asimbisa masupporters ake. Sanapinda mashoko anobuda togona Nelson Chamisa aiwa anodiwa subscribe or like or turn on the bell kuti ipinda paendo pake aiwa is a Sabbath blessing nezuro akananyora achiti true genuine leaders are in short supply. No one has greater love than this, to lay down his life for others. Jesus Christ provides a great example and a template for extraordinary leadership. John 15:13, Ezekiel 22:30. Blessed Sabbath. #God is in it. Ano achitaura panapa ationa kuti aiwa mashoko amukuona kuti ari kuyachi wisha evan a blessed Sabbath. Atara achiti aiwa two genuine leaders are in short supply. Ari kuya panapa achiti aiwa kuti kuunziro kwatakaita mwanakomana waMwari awa Jesu Kristu aiwa is a genuine leader. Ndozvaanouya achirelate to the politics aiwa dzemunyika yezimbabwe kuti aiwa is a political leader anenge achikudzai kuti aiwa true genuine leaders vari in short supply. Vanyange vari in short supply iye anozamawo kuti atungamiri akwanisa change, akwanisa kuadvocata zvekuti kuti aiwa anokwanisa kupindawo pane vari in short supply magenuine leaders. Wotudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pehis message amuona kuti aiwa he tries by his all means kunyange aiwa vachisangana nema-obstacles vachiona kuti aiwa vana sengiso chabangu vanouya vachitora zvinhu zvakafanira kugadzirwa macitizens aiwa vachizvikandira pasi kuti aiwa nyika yezimbabwe itadze kuenda mberi. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, usanosubscribe or like and turn on the bell.